zuva rekunzi Valentine's Day kune vamwe rakakonzeresa, kune vamwe rakafamba zvakanaka, asi regai nditi pamukana uno kune vakafambirwa zvakanaka nenguva yeValentine's nevanozvinzwisisa kare aiwa makorokoto, asi chirongwa chino chakumbiriswa kuti dai mambotseketudza kuti tinge tichinzwana. Navazhinji vati tiri kungoita gurumwandira, hatisi kutomboziva kuti Valentine's iri kureve chii. Vazhinji vacho vakuita Valentine's sechiitiko chekuti vawane mikana yekumorana pachezvavo ivo vari murudo, asi vototi aiwa patori nemunhu anotosungirwa kuti aitire mumwe wake chimwe chinhu, akasadaro hapana rudo. Saka munhu akupinda pakamanikana yakuita sekunge makwikwi ekuti uyo akatengerwa chakati, saka ini kuratidzwa rudo rwangu rukuru kwauri ndinofanira kunge ndichikupawo chakakura kudai. PaValentine pangouyawo chimwe chinhu chekuti hachisimudze mubvunzo, chonzi chabva kushamwari zvinonzwika. Kwouya maruva amai Chisamba akanaka kwazvo ane shepi yelavhu, woti abva kuna vamwe baba vatinonamata navo. Izvo hazvibudi. Ndoona sekuti zvinoenderana netaipi yechipo chauya, kwete kupiwa maruva akadhirowa lavhu nababa vepa next door. Unorongedza usinonzirongedza. Ndizvo zvanzi namufundisi unoenda.